Magadi mama. Tiripa magadi uyu-Prophet. Mabakubi. Kwese. SA. SA into South Africa. Yes. Kutumbo ziwe. Warere moko all the way from South Africa. Munevana vangani mama? Ndine 2. Are you sure you have 2? Yes, I have 2. Who is Natalie? My first daughter. And Ano? Second. Listen mama. Ndine zvandoda kuita kuupenyu wenyu. Tinotenda. Ndoda kukutsvagira nyasha chete. Amen. Zvibhadhare. Amen. I want to do some crazy stuff here. Amen. Can I do some crazy stuff now? Now, ndine munhu wandiri kuda kuti ndibate. But munhu yamuna ukama naye. But handisi kuziva kuti ari kuzviitirei. Saka ndizvandoda kureleasa. Amen. Ndiri kuramba mweya wedelay paupenyu hwako nezita raJesu. Wese akabata breakthrough yako ndazviramba nezita raJesu. Wese ari muofisi akabata progress yako ndakusunungura nezita raJesu. Muri kuitei kuno kuZimbabwe? Ndakazvitora passport ndoenda ndikamirira kuti ndidzokere. Yaifanira kubuda rini? Yaifanira kubuda musi weWednesday. Ndiye munhu wandatuma kunze ndisunungure yeye. Amen. Haana ukama newe. Ari kungonzwa kuda kukudelaya. Saka nanzi passport yako ibude very fast nezita raJesu. Amen. Zvinonobata chinhu chemunhu kusvikira waprofitwa. Ndamushe. Now pane voice riri kutaura. Uyu ndakamuvenga. Amen. Ndikati wakamuvengerei. Zvikanzi anozviziva ndakamuvenga manu. Ndakatombomuudzawo ndakamumaka. Kunovengerwei? Handizive Prophet ndosaka ndauya pano. Anofanira kunditenda mani. Kunoda kutendwa chorudzikwe. Ndini ndakamutambira. Watiri kuSouth Africa? Ndiri kuSouth Africa. Wakasvikira kupi? Kumba kwesister yangu. Ndini ndakamutambira. Izvozvo uri kugara nasisi here? No, taigara tese asi mumwe nomumwe ashandisa rume yake but vakazobva nekuti tainetsana. Mainetsana? Tainetsana Prophet. Hanzi ndakakuvenga. Ichokwadi Prophet. Hanzi waifanira kunge wakafa iwe. Chokwadi Prophet. Muna macho muno. Exactly Prophet. Can I do some serious stuff here? Ndoda kuti ndimusunungure.